founder and senior pastor of City Gate Assemblies. Munhu Mwari, kuri sei kwamabva toti makadini? Tosimba isu makadiniko. Aiwa isitiripo isu. Zvandanga ndichinzwa izvi. Ansoshaya kuti ndinotopawo kamaindi kangu kuti because isusu tanga tisingatsuri nemameidi kana kuti munhu womuraini akangokuona aikonotanga kuveza kuchiita zvinhu zvisina basa. Isusu taifadhiwa kana kumadhiwa nekomboni yose. Saka waitongoziva kuti ukaona munhu mukuru, you need to honor them, and they can't see you misbehaving because they would beat the daylights out of you and then report you or wafuti. Saka izvozvo zvakati molda and all that. I think vana vakangotrainwa kugona kurecognize authority. Ngoziva kuti munhu kana ari mukuru kwauri, you need to recognize them. Izvo zvatopera. Tine kamwe kachirungu kekunyepa katida kuita pakureza vana. That's why tikureza a broken community. Yes. Because uri kuziva kuti iwo unogara zvako kwandogara uko ndichakutaura nezita. Indeed. But uda kureza mwana wako kunge une wealth yaachasara achinyereka. Wapedza kumureza zvemamanga, then you send them into the world. The world that he is not ready to be in. Where there are bosses he needs to honor. He will disrespect them, get fired, resort to drugs, finish himself. So you need to make sure that mwana wako waziva community yaari. Womureza kuti agone kunoadapta nekugona kunoblenda necommunity. Train up the child. Saka unoona kuti vazhinji vanhu vakabva kumamusha uko vakasvika kuno vakanzana baba Harare vakatake over. Why? Because ikoko kumusha kune zvaiiti. Paakasvika kuno akangosvika akadijasta and akatosvika akatotanga kutotungamirira. Imagine ndoma millionaire ngatori kumusha akaita overtake ngari munhu. Vakata overtake ngari munhu. Why? Because of the way vanhu vaireza vanhu uno vachinyepera chinhu. Bishop, but now tifamba nedingindirana nhasi repasoul food. You are not your mistakes. Those You are not your mistakes. Okay. We know that humans are not infallible. We are not people who are immune to doing wrong. At one point, you are going to make mistakes. Some mistakes may even become generational. Some mistakes can be corrected. But I want you to know that Abraham akaita a generational mistake. Iri kuaffecta vana vake kunyakira nhasi. Paakanonoka kana kuti paakatadza kuita mwana nenguva yaaifunga kuti ndiyo inofanira kuitwa mwana. Wakatora muranda wainzi Hagar, an Egyptian, ndobva aita mwana naye. Mwana iyeye akazova dambudziko kuna Isaac kusvikira nhasi. Isaac paakauya akasvikira paine mistake yababa vake inonzi Ishmael. Akatanga kumuokwa naIshmael kusvikira mai vaita intervene. Vakazama kudzinga Ishmael, but nanhasi tiri kutaura zvinhu pamusoro peIsrael nePalestine. Tiri kutaura pamusoro pevana vaIshmael nevana vaIsaac. It becomes a generational mistake. But ukanotarisa wacho akaita mistake iye anotori nezita rekuti baba vekutenda, which means aka understand that I am not my mistake. I can actually bring something good out of everything. Wakaramba akatendeka akaita forgo his mistakes, akata grasp that which was good and right, akaramba ari upright, akatsoka parod, akafamba naMwari zvakanaka. Nanhasi hatigoni kuteerera Abraham. So I want you to understand kuti kana uchinge watadza, society ino expecta kuti uite give up. Whatever chakanaka chawanga uchiita inoguma ya conclude kuti hauna right rekuramba uchicontinue uchiita zvakanaka, hauna right yekuramba uchizama kumaintain integrity yako. Kana uchinge watongotadza, it means that's who you are and you must embrace it. Izvozvo ndo zvinodestroy vanhu vakawanda. Many people failed in marriage. Vamwe vacho they have resorted into selling their bodies. Why? Because akagara nevanhu vakamuudza kuti you are now useless. The only way you can take care of your children is when you begin to sell yourself, because who would want someone like you?
ukazviembracea izvozvo, it will destroy you. So true. I'm here to tell you that as long as there is still breath in you, you can correct anything in your life. You can realign your life ukafamba zvakanaka. Unozviziva here kuti Peter ndiye akanga ari the chief apostle kuchechi yaJesu. But unozviziva here kuti the same Peter denied Christ 3 times. Not once. Yes. Akatozoti kana ndichinyepa Mwari ngaandikese. Akatomboti ngandikese. I don't know this man. You know. Chii chakaitwa na Peter. Alright. Chii chakaitwa na Judas Iscariot. Chisina kuitwa na Peter. I think Peter akatoita zviri wese. Because akati andimuzivi. Judas akati ndomuzivi. Naende kuratidza. Right. We call it betrayal. Right? But do you know kuti Judas haasiri akasaka kuti vaFarisi vavenge Jesu? Vakagara vamuvenga voga, vakaplota kumuuraya voga. Iye akazongovaratidza kwaari. Kana vanga vasingamuzivi, vaizomuvenga sei? Kana vanga vasingazive Jesu, vaizomuplotera sei? Kureva kuti agara anga akazvivengegwa navanhu, vanga vakamuvenga kare Jesu. Right? Uyu ndokubva aita mistake yekuchiva mari. Achiva mari ndokubva aita betray Christ. The same way he was betrayed by Peter. The same way he was betrayed by everyone else except John. The Bible says everyone had to flee. Hapana disciple yakaramba iripo, Jesu paakabatwa. But chakasiyana Judas na Peter ndeyekuti Peter akatendeuka, Judas haana. Judas became his mistake. Akati nini hakuna munhu akaita sin anofanira kurarama, then he hanged himself. But dai akadzokera kuna Mwari. So true. Izvozvo zvaichinja life yake. Alright. Vamwe vese vamakazonzwa kuti vanga vakaungana vakazodididi vakazosangana naJesu futi vakambotiza. Right. Matthew was nowhere to be found. Bartholomew the same. Nathaniel the same. Hapana akamira. Jesu akafamba ega. Munhu akabatsira Jesu kutakura muchinjikwa. Wainzi anozani Simon of Cyrene. He was not among the 12. A stranger ndiye akaona Jesu achidzadzarika. Jesu angasikafana kunetseka nekutakura cross yake dai anga nevanhu vanomira naye. Hakuna akamira naye, including Judas, including Peter, including everyone. But vamwe vese vakaunderstanda kuti we are not infallible. We have made a mistake. We let down the master. But we can still go back to the master and restart again. Ndova makazoti imimi ma-apostles vakatombomutizawo. But Judas became his mistake. So if you become your mistake, you are going to destroy yourself. Ukangogona kuteerera zviri munzeve mako kuti you are nothing, you are this, you are this, you are this. How are you going to face the world? Zvinzi iwo ndiwakatengesa Jesu. Akanyatsoona kuti nyaya yangu haikamuchirike. Do you know kuti Maria Magdalene waenda kubwiro akasangana naJesu ikoko. Apinda mutombo ndobva mushaya ndobva aenda mufield ndobva asangana naJesu. Jesu ndobva azviratidza kwaari. Akamuti enda undoudza vadzidzi vangu naPeter kuti vaende kuGalilee kuti vanosangana neni ikoko sezvandakavarayira. Enda unoudza vadzidzi vangu naPeter. Enda unoudza vadzidzi vangu naPeter. Enda unoudza vadzidzi vangu naPeter. Iye Peter wakanga ari mudzidziwo. But parikutaura vadzidzi pari kuzonzi koma naPeter. Iye ari mudzidziwo futi. Why? Because Jesu ari kuzviziva zvakaitwa naPeter. Kuti Peter ndikangoti vadzidzi anogona kutongofunga kuti asi pakati pevanhu vakutaura bose hakuna mudzidzi anoramba izvi. Saka to show you kuti ndakamuregerera koma naPeter ofuti ngaauye pamwe chete nevamwe. Kunyange ari mudzidzi ndiri kumenshina zita rake pasaidi. Dai Judas asina kuzvisungirira koma naJudas aifanira kuenda futi kunosangana naIshe. To show you kuti Mwari vaitotsvaga munhu ane mindset yaJudas pakati pavo. Tarisa munhu akareplace Judas spiritually kuti ndiPaul. Another betrayer of Christ's message. Paul waita sei manje? Paul haana kutengesa
one munhu sezvakaita Judas. Why betray maKristu ese? Why tsvaga pavari? Why vaurayisa? Yes. Iyeye ndiye akanhongwa futi. Akauya akareplace Judas. Vanhu vakaita census yavo vakachuza vega Matthias. Jesu akati hapasi kuda munhu akanaka. Because pavakachuza Matthias vakati ngatitsvagei pakati pedu munhu ari right, ari upright, auye kuzotsiva nzvimbo yakanga ina Judas Iscariot. Zviri kunzi vakatsvaga pakati pavo ndokubva vawana 2, Barnabas naMatthias. Vaverenga manje 11 plus 12 vaita 13 zvanzai. Tinofanira kuti 12. Ngatichikandai mujenya. Ndobva vatosa coin. Ndobva ranobata Matthias. Ndokudyiwa ma-elections kwakaita Barnabas. Saka Matthias akaita kupinda zvema-election zvokuti akanaka. Jesu akati still handisi kutsvaga munhu akadaro mani. Ndiri kutsvaga munhu ane mentality yekutengesa tengesa. Munhu anobhitireya. Because zvandoda kuti anyore zvinofana kunobata vana musa vari kuAfrica years to come. Saka ndinoda munhu ane mindset yakadaro, anozoregererwa, anonyatsonzwisisa kuti zvinorevei. That's why there was no impact pana Matthias ndanga akazvinakira kare. Jesu aitsvaga wekunakisa. Bishop. Saka ipapo pauri kuita mistake ipapo. Jesu ari kutsvaga vekunakisa, haasi kutsvaga vakanaka kudhara. But vakanaka kudhara vakakuona uchita mistakes vanofunga kuti you are too much below par zvokuti haufaniri kuwanika uchiita anything good. Nyamba God is a God of the bad boys. Itsika yaMwari yekunotsvaga vanhu vakarambwa nenyika inoyi. Vacho vamunoti mareject. Alright, vakamboona vafundisi here. Vafundisi munonyatsovaziva here. Endai munocheka kwavari kubva, number 1. Number 2, chekai zvimwe zvavanomboita futi. Ivavo Mwari ndo vaanotsvaga. Alright, vanenge vachitsvagei panapo. Vashaya munhu wekuparidza. Alright, Matthias akachuzwa asi munhu. Amuonere kuti akanaka. Anofamba naadzimai vake. Nevana vavo vaviri. Havanetsani. Vanopfeka sutu mushe. Jesu akati aiwa, ndikutsvaga munhu ane musoro unobhoira soko. Munhu anonyora kuti ndini chef wevatadzi. That is poor for you. Why? Ari kuziva kuti kunge ndiri panapa. It has nothing to do with me. Grace. It is grace, but I am not my mistakes. That's why when he was writing letters, I knew that my letters are very unusual. Paul, Paul, an apostle of Jesus, not by the will of man, but by the will of God. In other words, I am here. Isu taisa kuti munhu kana chitanga tsamba yakanyora kutanga ndinoti kusimba, you know. Kana iri English, what, let me expurgate the expurgation which was expurgated by the expurgators. That's what we used to write. But Paul starts with his name. Why? He knows that these people vanoda kundi associate nema mistakes angu. Vanhu vaifamba vachitaura gowa mukati. Jesu apedza Paul apedza kudzidziswa nana Gamaliel nana Peter akuriliswa into ministry. Vanhu vaifamba vachitaura gowa. Saka Peter paaimira kuti aparidze, vanhu vaitiza. Atanga kuona kuti vari kufunga kuti I don't qualify ini kuparidza Jesu. Regai ndikuudzai kuti handina kuchuzwa neni. Ndakachuzwa naKristu. I am not my mistakes. Come on. So I want you to understand kuti kana uine zvimwe zvinhu zvauri kufunga kuti I did wrong, I am here to tell you, you are not your mistakes. Even if you repeated those mistakes 1,000 times, still you are not them. You are what God said you are. Have you checked with God? Kuti Mwari akati uri chii iwewe. Nyika ino can define you. Imagine if the world is to be asked before Paul preaches, how do you define Paul? Can they define Paul as an apostle? No, they can't. But God had a different assignment. Imagine if God was to consult with you. Who should I choose? I'm not really okay with Matthias, it's fine. But ndikutsvaga munhu anozonyora 2/3 of the Bible, New Testament. Were you going to choose Paul?
No, you were not. Because ukatarisa Paul nezvikudiwa naMwari Aiwa. zvinhu zviri too parallel. Worlds apart. But ndo zvinoonekwa naMwari izvozvo. Alright. Unoziva here kuti mistakes aunoita mweya iri kuda kuzama kukutsindira in an area yaune strength. Do you know kuti zvaunofighta ndo zvauri? Some of you are too bitter with marriage. Do you know why? Because you are marriage coaches. Ndimunofana ngemuchitoyananisa vanhu. But wakasanganiswa namarwadzo zvekuti wakashaya chakanakira vanhu. Zvekuti unofamba uchitsonda uchitsika. You have associated your mistakes with one another. You think one another is what you went through. No. Marriage is beautiful because God said so. So listen to me. Chinonzi chokwadi handi zvinhu zvauri kuona. Chinonzi chokwadi zvinhu zvakataurwa naMwari. What did God say concerning your business? If you have made business mistakes and ukanyura, Mwari ari kuti chii? Kana Mwari angotaura kuti rinosimuka, ramba uchisa effort, zvinosimuka. Nyika inodefine zvinhu according to how it perceives it. That's very, very minimal. Mwari anoona the end result. Amen. Amen. Alright, imagine pakaita chigororo cha David na Bathsheba. Maifunga here the greatest man apart from Christ ever to live was going to emerge from that marriage. Maifunga, alright, munozviziva here, boss vanazhinji ndo zano munozvikangana. Munozviziva here kuti Bathsheba ndo waMasoromoni. Maizviziva here kuti the wisest man on earth akazvarwa nemukadzi womunhu. Ukafamba uchira wakadzi wavanhu uchiti kutsvaga Solomon hamene zvako. But kana pane zvakaitika, ndoda kuti uzvizive kuti Mwari anogona kuita turn around your mistake into a testimony. Kana uchinge watendeuka pazvinhu zvawakaita wrong, tendera Mwari vaite take over your life. Certain things that are good may emanate from that. You see what I'm preaching, what I preach to you week in, week out. Part of those teachings are my mistakes. Zvaunoti wewe powerful. Zvinhu zvandakadzidza pandakaporonga. Saka ukaona mutsamba dzaPaul dzakasimba, kusimba kwadzo kutsanangura kwaanoita Kristu nenyasha dzake zvine chekuita nekuporonga kwake. Kunyanya utadza kwake ndo kwakaita kuti tsamba dzake dzisimbe. Vanhu vanga vaine life yakadhakwa stereki vakagona kurealize who they are in Christ, they become very powerful men and women of God. Powerful men. And unacheka madzimai mazhinji who are powerful in ministry, who preach like men. Check their past. They've been humiliated, they've been humbled, they've been divorced, they've been trod on, they've gone through a lot. But mukucrash kwa imomo, God was purifying them. Saka ndoda kuti uzvizive, Judas akazvijudasa ega. Ana kujudasa naMwari. Wakafunga kuti kuzvipa judgment ndo kuno justify upenyu hwake. No. Kana Mwari achida kukujaja nezvawakaita, ngaakujaji. Unozvijajire iwe muridzi. Kana uchinge wakatadzira Mwari, go back to God. Vamwe venyu makatosiya chechi, nanchada zvokunamata ndikutadzira Mwari stereki. Uri Judas Iscariot. Peter wakadzokera akanzichengeta makwai angu. Imagine kuti munhu akati handikuzivei Jesu. Imagine. Leo ngoripo iti makosha. John angaripo, ndianga akamira nemi John. Even vamwe vanofunga kana John vati John. Unaona kuti Jesu akupa Peter. Bishop. Hey, powerful. Thank you so much for this word here. Kunoda kubate muna Mwari. Okay, church yapa phone inowanika pa +263 773 115 025. Ipapo ndipo unokumbira kunamatirwa kana kukumbira kuonana nesu tinowanika. Anditi church yedu inowanika pa kona Wayne Street or 2nd Street na Robert Mugabe, and then tinowanika upstairs New Fantasyland opposite Itsika ipapo Cinema 4. Church knows the City Gate Assemblies. Our Facebook page, Dr. BMC. Thank you. Thank you so much, Bishop Musa.
We're live on YouTube. You can go watch and share with someone as well. And also live on Bishop Musa's Facebook page as well. Taking our time to 10 o'clock.